Hello guys, this is Jay-Z Minos. I'm back again with another video. Today we're looking at the Zimbabwean police, ZRP. Let's go guys. Kotarisawo zvedu yavanoti support unit, traffic control and the personnel uniform near the band. I know kuti tasiya zvimwe zvakatowanda. Nyora comment section zvamunoda kuti tizoita for the next video. Totanga neyatinoti support unit. In my research pane amwe macomments vanhu vaitaura kuti hanzi it's more like SWAT. Ukanyatsotarisa pamapages apo pakanzi support unit. Yeah, these guys ndo vanotofambira kana paita nyaya yanetsa zvekutodaro ndo vanofamba. Mukanyatsotarisa kana mota dzavo dzakanyorwa support unit dzakatosiyana nevamwe dzimwe dzinofamba nevamwe mapurisa. Exactly. We look at traffic control. Probably kana mchifamba mzira muroad muZimbabwe makambosangana nemunhu uyu. This guy amazes me. He's an amazing guy. Vanotraina zvese kuita zvakadai so. Zvinongonakidza songoona. Moona the beauty of the Zimbabwean police. Anenge achitocontrola the traffic achitonga ari kutamba kudai so. We look at the personnel uniform. ZRP vanhu vanochena zvavo. Maiwe vese vari muuniform vese zvavo. Like and subscribe kana muda kuzoona yemasoja. ZRP yakaita kuchena. Maiwe kokuzofitwa manje. Let's appreciate the uniform is very good. It's very good. Yakavafita zvekutodaro. Apa uniform day pa 10 out of 10. Tichazoona pamasoja in the next video kuti inenge change nichipa uniform. This is my favorite part, the band. Vanhu vanoridza zvinonakidza zvekutodaro. Especially ukaenda kuNational Sports Stadium pane pachitwa Independence Day. Vanzofarira wehosho. Vanhu vanoridza zvavo. Chimbozunzira. So guys, you see the beauty of the Zimbabwean police. Like and subscribe to Vataita the Zimbabwe Defense Forces in the next video. Thank you.